DJ Fantany's ex-wife Maifafi says she fled Zimbabwe to seek peace of mind in South Africa. Hanzi competition nekuitirana utsinye zvanga zvanyanya. Muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pa channel ino channel Zim Witness TV pandinodzoka nema updates akasiyana uye ndinoti kana kari kutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe nema updates andinodzoka nawo pano zuva nezuva. So muri Zimbabwe Maifafi vabuda ivo vachitaura pa TikTok pavo vachiudza Fantany kuti ndikangowana chinondiwana ndiwe uri responsible. Why is it uri kutuma vanhu kuti vanditsvage? Ndiriko ndiri safe ndine vana. Kana iwewe uchida zvekuchengeta vana vako tumira mari. Vana kana uchivada vanongoyo kuma holidays vodzoka. Ini zvemunhu anoitira vana vangu utsinye no. Zvose izvi zvazobuda after DJ Fantany vaenda ivo pa Facebook pavo 6 days ago nemusi wa 7 March 2025 vakanyora ivo kuti vari kutsvaga Maifafi pamwe chete nevana. So DJ Fantany akanyora iye akati, "Good evening family. We are desperately searching for Gamuchirai Nemukuyu, Maifafi, and 2 minor children, Rufaro Kamudyariwa 6 years and Ruveneko Kamudyariwa 5 years, last seen Wednesday 5 March 2025 in Mbare. Information last received is to the effect that she has plans to flee outside Zimbabwe with children without proper travel documentation. We are extremely worried about the safety of all and mainly the minor children. Anyone who has information about their whereabouts, please report to any nearest police station in Zimbabwe and also contact Arnold Kamudyariwa father." Then akabva aisa number dzacho ipapo. Then akati Edith Katio. Then achibva aisa number dzacho ipapo. Please be advised that a police report of missing persons has also been logged. Thank you. So ndokunyora kwakaitwa iko na DJ Fantany vachitsvaga Maifafi pamwe chete nevana. Vaaiti haasi kuona kuti vakaenda kupi. Then Maifafi the same day iroro vakabva vapinduro vakati, "To whom it may concern, I want to assure everyone that my children and I are not missing. We are safe and well. As their mother, I am confident that I have made the best decision for their well-being. To those who have expressed concern, I appreciate your kindness. However, I don't take offense to any negative reaction or opinions. My children's safety and happiness are my top priority, and I trust that God will continue to protect and guide us. I hold no grudges and wish no harm to anyone. As long as I'm able, I will continue to do what's best for my children, even if it means facing criticism, judgment, or mistreatment. Thank you for your understanding. Sincerely, Maifafi." Akabva anyora zvake Gamuchirai Nemukuyu anova iye Maifafi kuti no, ini nevana tiri safe, musatitsvage zvenyu, ndakatora vana vangu ndinavo. So nhasi tazoona Maifafi vanova ivo Gamuchirai achienda iye live on TikTok achiudza iye DJ Fantany kuti anything chinongondiwana ndiwe uri responsible. So usatume vanhu kana kuda kunditsvaga nepolice, ndiri safe, ndakauya kuno kuSouth Africa ndiko kwandiri kugara nevana ende vana vari safe, vari kutochengetwa na father. So father vanenge vanga vachirehwa is a boyfriend yake Gamuchirai ari kuchitoti ari kutochengeta vana vasiri vake. Iwewe kana uchida vana vako vatumire kamari vaone kugara zvakanaka. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section after ka video kaGamuchirai kandoda kuplayirai muchitiudzawo zvamunofunga about this matter. Akatomsendwa mapicture angu akanzi Gama ari muSouth Africa. Saka andinawo ndinowanzira ndiri muSouth Africa, anything chakaitika kwandiri ndiwe uri responsible, because kana uchiwana mukana wekuti hanzi unototsvaga vanhu vanonzi hanzi vanonditsvaga uri kundidi, vana vana mai vavo vari safe.
kana une zvauri kuda kusapota unongosapota vana vako kana takawirirana vana vanongouya for maholidays wokuona but manje hausi kuda vana ukutotsvagawo drama neni because kana uchida vana ndati ndiriko ndiri okay tumira mari yevana ukwanisa asi uri kukwanisa drama ndiriko kuSouth Africa huya ende nawoka ndatitongoene South Africa father vedu takavasiya kuZimbabwe father vedu zvandakaita guys kukudze chokwadi father vedu ndakangovatizawo because father vedu vanga vasikade kubva padhuze neni father vedu vakagara vaneni saka ndakaona kuti father vaisambozvibvuma kuti ndite sei ndiuye kuno so ndakaita vekutiza because ndaida peace of mind yangu ndaida kugara nevana vangu vanhu vari right pasina munhu anonditisa competition kana anonditira utsinye vana vangu ndaida kunhu kuri right so ndakatiza nevana vangu father vangu ndakazova sekumaonera vaita situation father vakanzwisisa and tiri in good books father vangu vari kutoziva kuti right now ndiri panzvimbo yakati vari kutumira mari dzevana vasiri vana vangu hanzi but are you working now handisati ndakushanda ndakango izvezvi ndakambogara mumba